mutevedzeri wemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vachitaura kuchiredzi vakati ivo kana ukarota nyika inoisisa tongi neZANU PF mukaubike doro uti hope idzi dzabvepi. Vakaenderera mberi vachiti tinofanira kuziva kuti musangano uyu unoyera uchatonga nekusingaperi, vanovukura vachingovukura, ZANU PF ichingotonga. Vakapedzisa nekuti pasine mhandu pamberi navaMugabe. Pane vamwe vanoti kana vaMugabe vaenda zvichida vaMnangagwa vachatonga zviri nani. Chinoshamisa ndechekuti pose pavakataura hatina kunzwa kukosheswa kwevanhu asi kwemusangano wavo wavanoti unoyera. Hatina kunzwa mazano ekuti togadzirisa sei zvinhu munyika yedu. Chinokosha ndechekuti ivo vatonge. VaMnangagwa vanoziva kuti kune vamwe vanhu muZimbabwe vanotya kuti vakabata chinhu chinonzi chinoyera vanozvitsvakira munyama. Chinhu chatinofanira kubvumirana vana veZimbabwe ndechekuti hakuna bato rezvematongerwo enyika rinoyera. VaMnangagwa vakamboti vave kunamata makore mashomanana apfuura. Vanofanira kuziva kuti chinoyera kuna Mwari upenyu hwevanhu. Vane zvichavamukira ndeavo vanoteura ropa revana vaMwari nekuti vataurirei zvichemo zvavo. Tinofanira kurangaridza vatungamiri vedu yambiro yaJesu kuna Mateu 23:35 kune avo vainyengera vachiti vanamati, ivo vachiuraya nekurovera pamuchinjikwa vaprofita vakachenjera nevanyori vaitumwa kwavari naMwari. Ishe Jesu vakati ropa rose ravakarurama rakateurirwa panyika richavuya pamusoro penyu. Mumashoko avo kuchiredzi vaMnangagwa vanoti ivo ukarota ZANU PF isisa tongi mukaubike doro nekuti midzimu inenge yakurasha. Hapana kurashwa nemidzimu kungapfuura nhamo yenzara munyika yedu, nhamo yekushayiwa mabasa, nhamo yekutadza kupiwa muripo wezvawashandira, nhamo yekurohwa nemapurisa nekuti wataurirei kuti zvanyanya, nhamo yekutongwa nevanhu vanoti vana vemuZimbabwe vari kunze kwenyika vari kuraramisa mhuri dzavo nenyika nekutumira mari isisiko kumusha, imbwa uye imhandu. Chinofanira kuzikanwa nevatungamiri vedu ndechekuti chinovukura imbwa kwete munhu. Anenge abvunzawo kuti mari inosvika mabhiriyoni 15 yemadiamonds yaifanira kusimudzira upenyu hwevanhu yakatsakatikira kupi? Munhu anovhunza izvozvo haisi imbwa. Anovhunza kuti mari dzechibage chake chaanenge akatengesera Grain Marketing Board dzaasiri kupiwa iye ave kufa nenzara. Munhu anovhunza izvozvo kuti mari dzangu dziri kupi haasi imbwa. Vanambuya vedu nanasekuru vedu nevana vedu vaneta nekunogara kumaground vachitsva nezuva vakamirira vatungamiriri kuti vauye vazotaura vachituka vana vavo vachiti imbwa. Ivavo vanasekuru vedu nanambuya vedu nevana vedu hadzisi imbwa. Anovhunza kuti seiko hurumende yaitaura zvegutsa ruzhinji ichingogutsa vemusangano weZANU PF chete. Mune anovhunza izvozvo haisi imbwa. Chatinofanira kurangarira tose ndechekuti kutuka kwevatungamiri vedu kunoita kuti vanovatsigira vafunge kuti upenyu hweavo vanonzi imbwa haukoshi. VaMnangagwa vakapedza kutaura kwavo nekuti pasine mhandu. Zvino kana wanzi uri mhandu zvinoreva kuti haukodzeri kudzivirirwa nemutemo wenyika. Unogona kurohwa, unogona kusungwa, unogona kutsakatika.
chausina hutiziro kuhurumende inofanira kunge iri yemunhu wose muZimbabwe. Vabereki, imbwa dzinotaurwa nevatungamiri vana venyu vamakaparadzira matanga muchidzidzisa kuti vave nenjere dzekubatsira nyika yedu kuti isimukire. Dzimwe nyika dziri kusimudzirwa kuburikidza nemazano evana venyu. Yedu nyika ichifa nekuti vatungamiri vedu vanoda kudya voga vanoti vana venyu imbwa nemhandu. Imbwa nemhandu dzinotaurwa nevatungamiri vazukuru venyu vakazarurwa pfungwa nemeso. Vanonzi kuna makoronike okutanga chapter 12 verse 32, vana vaIsakari, varume vaiziva nguva zvakanaka uye kuti vaIsraeri vanofanira kuitei. Vana venyu vaamhandu kuvatungamiri vehurumende nekuti vanobvunza kuti tiri kutambisirei nguva dzimwe nyika dzichibudirira. Hama dzangu, nguva ino haisi yekutukana, kurovana, kusungana, kutakana nematombo. Inguva yekuzvibvunza tose kuti nyika yoparara here takatarisa nekuti pane vanoti ivo voga ndivo vanofanirwa kutonga, ivo vasisazivi nguva, kana kuti toitei kuti upenyu hweruzhinji husimudzirwe. Kuna avo vakaenda kuhondo, ndizvo zvamakarwira here kuti vashoma vari kuguta vati ruzhinji rune nzara muri mbwa? Kumapurisa edu muZimbabwe, kurova vanhu vari kutambura semi kunokupai chii? Kunobhadhara mari dzenyu here dzamusiri kupiwa? Kunoita kuti upenyu hwenyu huve nani here? Kunoita kuti mukwanise kudzidzisa vana vamuri kutadza kuendesa kuzvikoro here? Kunemi vari kumaruwa, kutukwa kwevana venyu kunovaka zvikoro here? Kunounza zvipatara kumaruwa here? Kunounza magetsi here? Kunotenga mbeu here? Kunovaka madhibha here? Kuyera kweZANU-PF kunopa vana venyu mabasa here? Kunozadzikisa zvamakavimbiswa kare kare nehurumende here? Kugona kutuka vanhu handi kuvaka nyika. Vanhu vemuZimbabwe havasi imbwa. Vatungamiri vasingagoni kuremekedza vanhu vakavaisa pazvigaro havakodzeri utungamiri. Ino haisiri nguva yekuchichidzirwa. Hatigoni kuvaka nyika yedu kusvika taisa pazvigaro avo vanozivisisa nguva uyezve kuti vana veZimbabwe vanofanira kuitei. Regai ndipedzise nekuti kwamuri mhuri yeZimbabwe, zvikuru sei vana baba nana mai kumaruwa, ndini wenyu Dr. Noah Manyika, ndichikurudzira kuti tisimuke tizivise vatungamiri vedu kuti vana venyu hadzisi imbwa. Asi tisagumire ipapo. Tirangarire kuti nguva yesarudzo iri kuuya. Tisatye kusarudza vatungamiri vanovaka kwete vanoparadza. Asi kuti musarudze, munofanirwa kunyoresa kuti muvhote musarudzo ichauya muna 2018. Musamirire gore rinouya kuti munyorese. Nyoresai iko zvino. Hapana shanduko inouya pasina kuvhota. Uyezve kuvhotera avo vanokodzera utungamiri, vanoziva kuti nyika haisi yevashoma, nyika haisi yeavo chete vari pedyo nevatungamiri, nyika ndeyedu tose.